Last time I checked, Winky D anga ari artist, not a politician. Asi iko zvino vanhu vepolitics varwadzwa zvikuru nekuimba kunoita Winky D achirwira mayouth. Welcome back to your channel. Saka Professor Jonathan Moyo vanyora vakati, "This does pass for entertainment, not top drawer stuff for mundane political entertainment with no political value or mileage in the scheme of things. And to be sure, it's not music even by the poorest of standards. Truth be told, uri kuriska mahara." Saka vari kuti Winky D zvaari kuita kungoriska, hapana zvaanoimbira zvinhu zvepolitics. Uyu Tongogara wazonyora akati, "Is a noise maker. He's singing useless songs to massage the egos of disgruntled urbanites who have failed dismally in every election for more than 22 years. Winky D is just a pawn on the chess game." Saka kuri kunzi his hype will soon vanish and we will see him again December 2024. Saka vari kuti Winky zvaari kuimba zvepolitics izvi hazvisi kubringa any changes zvachose, asi kuwesta nguva achiriska upenyu hwake achiita zvinhu zvisina maturo. Dene astika kuimba zvinhu zvemusic zvekuentertaina chete, asiyane nekutaura Ijipita iri kuraramiwa navanhu. However, Temba Mliswa came to his defense akati, "Winky came into light. He was artistically generic. He sang the fluff some Zim dancehall artists still do. Then he matured and began focusing on issues of substance. And suddenly we have people angry, uncomfortable about that. Moda aimbe zveswaga muchando bedzi, asi hamudi kuti aimbe zvimwe zvinhu zvinotaura with the problems of the masses." Nziyo yekuti Ijipita neimwe yakazouya after that nedzimwe dzinenge vana 25 ichitaura madreams emayouths, kuti pane zvinhu zvataitodreamawo tichiti patichasvika zera rakati tichange taachieva zvakati, but our government did not give us that opportunity. Saka izvozvo ndo zvaakuenrager vanhu veZANU PF instead of taking him as an artist, sana Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi nevamwe vakadaro. Saka kuri kunzi pa20th anniversary yake vanhu havana kufarira Winky zvakadaro, but kamusakangamwe 10,000 people went to see him live, tisingatauri vakanga vakatuna in from home. Winky chibaba chero zvikadii.